aiwa. Ako kuramba uchindifonera chi anditi tatenderana kuti tikusangana paraundabout. Ndikuyapo izvezvi chigo chawakuramba uchingofona ukuramba uchifona chi. Ndikuuya ndatopedza izvezvi ndakutobuda izvezvi. But iripo baby kani. Right, sharp. Saka tionana. Usati waenda ndisvitsoka drink. Ndosara muchitika. Didi makaoma saka mangoita usimbo wokutora drink chete. Thank you. Right. Gaite manye nini? Mailoki, usati waenda ka sezvo ndisiri kuziva kuti ndinodzoka nguva ide wangosiya wandibikirawo sadza nemabhonzo andakaendawo nesura. Muri kuti chiko immediate? Handisi kuziva kuti udzoka nguva iyi. Saka mabhonzo enyu amakuda kuti ndibike aya, makuda kuti ndibike nekuti maona kuti ndikuda kubuda. Ha? Baba Loki. Handakubvunza here mangwanani panapa kuti muda kudya mukati kudi? Ha? Mati kudi? Amunoti hamusi kuziva kuti muda kudya. Musadaro vedwe. Saka chida ndikudza ndoda kudya ndisati ndaziva ndoda kudya. Aiwa kabata mundiudzi zvekubika nekuti maona kuti ndakuda kubuda ndokama kutanga kunditi hanzi bika mabhonzo. Anoibva nguva izvezvi unotopedza nguva wakamira ipapo kutaura kunode mvura yacho yakutoboila. Aiwa Baba Loki zvimwe zvinhu zvamunoita hazvisi. Unabvumidzi kuchinja maindi kana kuzoti ahora kuchinja maindi nekuti mandiona kuti ndageza kunyatsa kundisiya zvenyu ndichigeza ndichipoda ndichiita zvese muchiziva inu kuti muchada kuzondibika. Iko kwari kumanyira kuda kuenda ndekupiko? Kwabva waita emergency. Handina kuudza kuti ndoda kuindepi. Handava kuudza kuti ndoda kuindepi. Uda kuindepi? Handiti mainini mevhisi vakabatsirwa mwana mukomana ndonoita makorokotozvi. Saka munoseka imamuzvidzi atova 3 months ndisina kana kuona mwana iyeye zvinoita kana ndimiwo. Makorokoto chete makorokoto. Saka Unexpired makorokoto. Baba Loki musadaro hazvimbonaki zvimwe zvinhu zvamunoita. Amai Loki makorokoto haexpire unogona kuzoenda mumwe musi. Wanzwa? Izvezvi so uri kutopedza nguva uri papo. Uruda kuenda here kauti usuda kuenda? Kauchida kuenda enda mumba undibikire chikafu changu ndosara ndichizvidyira chete. Full stop. Zvinhu zvidiki ipopo uda kutsvaka kuti zviite sekuno ndotaurisa kana kuti hamene zvimwe zvinhu zvandichiita handiti? Baba Loki zvimwe zvamunoita hazvimbonakidzi. Hazvinakidzi. Ezi mwoyo rakashata. Apa utaura neni here kuti utaura nemwana wako? Ndikutaura newe. Utaura neni? Iwe dai urongo uchida kubuda izvozvo waisekera zvakadaro. Waisekera kumiswa uchida kuenda kwaunoda kuenda. Chinzwa. Kwawo. Mai Loki, manje mumba imomo kana wapedza kubika sadza. Ndoda kuti ubvure zondo randakaenda naro nezuro remufiriji. Zondo. Uri kukwatisa ripi? Zondo ndora ndisiri kuzobvura manje. Wati? Wazvinzwa zvandakuita zondo handisi. Ukasabvura zondo ndobvura iwewe. Da wakajaidzwa zina basa. Alright, ndo zvatoda kuona. Ukasabvura zondo ndobvura iwewe. Kwawo. Emergency ichi. Kupi kunenda?